Nhasi tiri muno mugweru panapa pakambani inonzi chii? Iri kuoperata futi sechi? Right. Uyu musikana wandinaye mwanasikana wandinaye anonzi iye Karo. So Karo imbonatsotiudza kuti panapa ndepapi zvatiri kuitira tiri kuda kuti timu redu riri mugweru rizive kuti rinowana kupi masuspension parts also nemasteering legs. Complex 39 Page Street. Alright. Yes. Alright. So ukasvika paBandit Complex 39 Page Street unobva wasvika pane kambani yakanzi iyo Show And bearings for Africa. and Bearings for Africa. Right. Ndezvepi zvimwe zvaunazvo muno mushow? Muno mune suspension yese yemota dzese Toyota, Mazda, Nissan and so on. Honda. Yes. Then I do have my shocks, ball joints, rodents, all suspension. Then I do also X-Jab as my steering legs. Alright. Then I also do my engines and gearboxes. So guys, imi zvamunongoita cheteka kubata Karo panhamba dziri pascreen, mataura naye, iye anobva kuite kuti munge muri munowana masuspension parts amuri kuda. Also don't forget kuti tine garage redu muno mugweru zvakare rekuti unokwanisa kuti ukatenga suspension yako parts ako panapa vanobva vanokufitira zvakare zvakanaka zvekuti kana newo motikari yako unotanga kuinzwa kuti motikari yako yave mukaka. Nekuti aiwa ava ndo chibaba chebasa rachona muno mugweru. Chingowabata panhamba dziri pascreen. Thank you very much Karo nenguva yawatipa kuti tinge tiri tinokurukura. All right, from Uncle Saint na Kero for now tichiti much love.